Bantu babanzi ndikudire pachena uchirundide hata mchandida. Kutora kwaandita ndikudire pachena kuti uchandida ari kukumbira kuti kumurambe. Taura saidi rako ati uchirundida here kana kuti uchandida. Saka nyaya auya kushukwa munhu auya straight munomu vanhu vese vatongoza vagara panza vese vaibvunwa munhu anobvunza uchiri kundida here anzandichada akwete zviri ozwa nyaya hatauri nyaya usikapinda zvinhu zviri zvapumba uziva vaizwa nenzomanderi here vaizwa nenzomanderi wakaita nenzomanderi yes iyo chideri chitaura so polisi ya mukadzi andichada kutenderera uchingapinza nhoro nezvimabasa taura manje pamusoro changambi mumba pamagariro inini nemukadzi uyu tiri maprotesi panyaya yekutaurisa, panyaya yekusada kudzorwa. Handionewo semurume ane voice rapamba anotuka ukamutura kuti izvi hazviite izvi haturi. Mukadzi ndiwe mumwe makuru wakambodzokera here paukamutora wakambotora pane vanhu vakagadzirwa wakambodzokera here ukadzoka wakati baba mumba kwangu vaita kana nemudzimai mudzimai wangu anodai tichitaurira kana atete kana mukoma wake kana ndiani waita uyanyaniswa ichokwadi. Ndakazama izvozvo zvese, ndakadaidza maigutu vanovasisi wacho wakambozamawo kutoenzanisa. Mashure maizvozvo ndobva pazoita wachikowe naamai chikowe wakambozamawo kutoenzanisa, asi hazvina kubuda saizvozvo. Haana kuchinja maitiro ake. Ndaona mukana nenguva zvichireba asingadzoreki, ndakapedzisira ndati ndakuchingonyarara chaanenge akuda kuita aingoita. icho chinhu chihombe chaita kuti imba yako kuti nhasi hauchabuda ndicho chaunofanira kuti utaurire dano tochinzwa kuti chinokodzera here kuti imba iyi iparare. Chihombe chaicho chaaitadza mumba chaakauchimutsura uri mumba achiramba kuchiita icho chatoda kuti tinzwe pano. Nyaya yekundituka urimbwa yemunhu akufunge kutuka hakungomuka kuseni kungomuka mabveze kugeza mese nokutuka. ndosaka mumba medu munoitika nyaya yakadai asi mudzimai wangu anozopedzisira akutuka inini. inini pakutaura kwani kuita saizvozvo handisi muendera kumberi kana kuti mapingira mandiita nditopindura ndichiti kana uchimutsura zvakafanana ndinevana wandinawo ukamuti uona mwana uyu usanyanye kumutuma mwana uyu achiri mudiki anobva ata orit kubva nhasi handichamutuma. Aiwa ndikuti mwana uyu ona ari pamakore mangani? mwana uyu ari grade kubva ari grade 6 kusvika pagrade 7. Anochengeta mwana pamusha amai nababa ndiani? Amai. Kupindirei pasi pako yanga iri nyaya yekuti ndakandamhangarirwa kuti tukabvisa mwana nani ndakanga ndachisungwa nachikowa ndepano papolisi tukabvisa mwana ndopandanotsura mwana womudzimai wako here? mwana womudzimai wangu mwasi. Saka inini ndauya ndasvika pakusungwa paya ndikati zvinoitika ndezvekuti akatumwa basa pane rimwe basa raanotumwa ndisipo handisi kutoziva kana wakauya kupolisi kana ukaenda kuna chikowa handisi kuwaziva. Saka pakumutsura manje kuti iwe chirega kunyanya kutuma mwana inobva yadzika yapachina
mabasa awairanata mukadzi wokusatuma mwana uyu mabasa ati aitadza kutakurwa nomwana aiti mwana wakadzi achibva kuchikoro aiwa mabasa avaituma achibva kuchikoro enda kumvura achibva kumvura ikoko chitoenda kundudzi vanhu zvikumasomari mavo ndokunga vhireji kana kuti vari munharaunda vanogona kupfura nyaya iyi ivo pakuvapolisi kana ndopadati ayo inini zvimwe zvinhu anotumwa ndisina kuzviziva saka asi mwana wako nadzivaya aiwa vakamboenda here kupolisi nenyaya yemwana kuti mwana baba vachisungwa pamusoro pomwana hamuna izvi zvavari kutaura zviva kuzvitora pati mfungano iripo inhau yevana vasisi vangu inini murume wandakauya pana sisi vangu pane vana 2 new life natendai mfunga tagara pamba apa tendai akaenda kuchechi akanzi maprofita ekuchechi tendai enda unotora ivhu pagwa ramai vako ndiite munamato wekuti mai nababa vako varambane nekuti vari kukushungurudza tendai akaita saizvozvo mfunga tagara ini ndakati hainini kuti ndiende kuchechi ukwanise kuenda kuchechi kwandotora munamato wepagura zvoshuwa kuchechi ndakaregedza kuenda ndopatamboitanga tagara pasi tichaura nyaya nababa tichionesana pataionesana pai vakataura murume wekuti hadai wangogara utute mabhegi ako waenda nguva iripo tisapedzerane nguva ndopa ini ndavapindura une kurwadziwa kuti baba mwana chechi nini chisarudza kuti munoda chipi pakati pazvo ndofunga tagara vakabva vangonyarara iye mwana wari kutaura kuti handidi kuti ndimutume grade 7 iyeye waiti pane musi wandakatoti ndichiwati ndovandati alandipushidzira imbamba iyi mutibike ti ndofunga wakapindura muromo wekuti matumisiro ako anonyanya kuzoti paunochemberera unotaurisa even kana kuti utsure mwana hadi vanobva watotsama kubatikana kuti watsura mwana zvadaro nyaya iyi yanetsa yadhindo yekuchechi inini ndabva ndaregedza kuenda kuchechi ndobva vasumuka kupera kwaJulai vachienda kwamurehwa vakafonerwa nemunin'ina vari kuUK mukoma uyai muisesi floor imba yamai yange yakangodhurwa 3 rooms but ikamuka room kachipanga karereka ndopa mukoma wati munin'ina ati hazviite kuti tiise floor makada imba ngaivakwe isimudzwe 3 room ine veranda mukoma chienda kwamurehwa tinoshandisa foni yenyu ndokutumirai mari pamukuru muchitenga mitiro yekuvaka imba yamai zvoshuwa vakaita saizvozvo vasati vaenda kwamurehwa murume wangu tine stand yatakapiwa mazuva andakauya takuenda kuskimu vakatengesa stand ye800 US vatengesa stand ye800 US sanhasi mangwana vakasumuka vakaenda kwamurehwa vaenda kwamurehwa vakaita dzinonzi 3 good months kana kufona kana chikafu up to now ini ndakazoteera weekend yapera kwamurehwa ndabva ndasvika ndakasona murume wangu ane mukadzi ine mukadzi yendakatosvika ndiye akanditambira ndakuta ugoro naye ndobva ndavabvunza kuti baba wana kusaya kumba chii marwara here vakanzi aundibvunze izvozvo handisi mwana mudiki waunoteera ndakati aiwa apa matoita mwana mudiki kwamurehwa akakutadza kana kuuya ndobva watanga kukopota ndobva ini ndabuda panze ndobva ndanovheneka kuspeya wozi wanga wakatowaridza muspeya ndakasvika vakatorara ndobva ndatoona mukadzi yakarara kamwana apa iwapo ndobva vakuda kunditi ndokurova kwakira pavheranda kuda uya wauya pamba pande kati pano ndipamwene vangu imi ndipamba pamba yenyu pano ndipamwene vangu ndobva wati ndokurova ndokubudisa matumbu wakajaidzwa nawakakujaidza ndobva wataura murume wekuti iwe ndakusema ndichakuda chienda kumba unoone kutamba ikoko handimbobvita kwaiya kana wakandiona gumbo rangu woita zvawafunga kana kuenda kudare dare handiritye tichinonzi dare kwandiri ndomafambira yoita nyaya changamira zvavo vana vamukoma wenyimimi vana vake vo vauri kutsiura amairo vana kuti mashandisiro amokuita vana asiri kata dombo wake pale wana mungu wewe amba dokutanga ikabulo ni kata dombo lake mgumu mutoro kita wewe ndo mtu akaenda pale mtazungi mkuu papa msia sitabula wakazivanga anje hizo umuntu mchemo hivi uyu muntu mchemo
zvaanditaura zvese esopozi kana dai akaziva kuti mukadzi uyo haisegumukana dai akwatika aindiziva pabhesi apa aibva ndishefu wako nhasi ndishefu wako dai akauya uyo muzungu wedu isusu muno handiti baba pamwe chete mwana watitedi aida akawashakura kana kaziswakao nhamazao zvipika zvakubova ndiwavo akauya timumbaiaiwa uyaogokamuna vachakamira nowazirao so aiwa uyu mukadzi wangu haasi chimumbaro igadzirire wemba yangu akaura mukadzi ukarimukadzubi pamureo so wachivaura achapurapa kuti achapita pamunhu kunyora ipadzo pamusoro mukadzi wari watoya naye ari pano akuturika mashupa akutaura nemudzimai wasanganisa iwo vatakutaura basi parambira kuti mwana wedu mukadzi wako haasiriwo uyu mukadzi wakamutora kuti uchiti haada kuti mwana wangu achengetwe papolisi iriapa ine akutora mukadzi uyu achengete vana mukoma wake ani zvisazonetsa uyu ndobva abvuma achengetwa ndikati vati chakanaka ini handingataureka zii nhanzi vakuna vanhu pamwe chakuda kutaura pamusoro changa ndokuda kutaura pandikuita ininga andamugeza kutaura nyaya yanyuna tendai kuti vari kushungirwa kwete nyaya yandakasungirwa yemwana uyu mukomana yandaitunga yapa iyoyo pane zvimwe zvavari kutaura vachiisa pazviri kana zvazvinoita kana munhu oda unzi unapika unochekerwa unonaka kuti unzwike saundi yezvikuchekerwa imomo inyaya yekuti vapiki vangu ava vana vavo ndomawiponi avanorambanisa navo vakadzi gore rega rega vanogona kutora 5 6 vakadzi saka ava mwitiro vavo nemukana wekunzvenganisi vanhu havagone kugasira nemukadzi zvokusvika 5 years inyika mubvunzo watokunzaa kuti unozere tichitabura kana uri pakati kugara pamuno mudare kuona mudadzi unotora dare nguva zvisari handiti iveve ini ndatora mukadzi wangu pane vangu vana vangu ini handiti mukadzi wangu imi handikona asipedza zvakanaka nevana ndo basa raanzvadzi vangu inini ndo basa raamai vangu inini ndo basa ramukoma wangu inini ndinotora kavana ndovapambuye vavo ndosara mukadzi wangu toitogarisana kazvo hasiti kana zvichiorera kana ndichira mukadzi wangu inini ndienda zvinhu kumuchi wangu waufa zvaneva mai chakona yekuti nhasitaugara chanzi iwewe toitsika yako yekuti haugoni kurarama nemadzimai uitore nyeye kuti haurore saka kana usingarore manje hazvidzive munhu akaramba munhu akarora muno mubaba anokutaziona kumashamakana chinhu mutaura kaitenga mumwana madhiraivhi kuti mota ike ndiyake ndiye akaitenga kana iyo munhu asina kutenga mukoma mabadhiraivhi mota imi tinomwana noshandisa nozvaanoita kuti munhu haisiyaka saka iwe mukadzana usina kumuroora unoita zvavo kuita ntunungu usina kuroora Ngoni kutsvaga vanhu uchienda. yes Sikuda mukadzi. Uri chichivi pamusoro pomukadzi. dare ini ndataura achana mukadzi Atana mukadzi. kameshireti ndinyawanzera kuti timbobvunza munyoro ini ndakuna haugara zvakanaka mwana vakangora here kuramba uchiita chakuda mwana Asi mukadzi wako utora hauna chaukabvisa. yes Angofanana kuti ukatora vangoti dzokera kumabati. Mapota ndio vachiteerera uyu munhu akamunhonga musango Antony vabereka vanhu vakabereka mwana waunani kumuramba iwo hazviri kuti vachamuramba mwana wavo vanomuda sezvazviri usanyarira
Laura nyaya mukadzi wangu nyaya yekuramba tichipopotedzana tichitukana pamba nenharo dzaunenge uchikupikisa nekunditi iwewe ndiwo chabva pano pamba ina handibve pano hauna zvaunondiita uchinditukirira iri shereni handicharinezva Agora muito legal, sabe o que é tipo? Sai como é? Sabe como é? Mas eu começo a ninguém. Ainda vou. Não, isso aí eles vão gastar cabeça. Não vou na sua parte. Chega nem tá com Então, olha, eu não sei nem chamar. isso